Last year ndakapengesa umwe mukadzi uyo watakange tichitamba naye round. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai so. Hanzi Anonymous. Pamunozoverengawo Brother Nashi ndapota musazoudza vanhu zita rangu nekuti ndinotya kuti muri maybe yekwana Yolanda ikazviziva ndinogona kupondwa maybe kana kutosungisiwa nekuda kweconfession yangu. Ndiri mudzimai ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndinogara munomu muHarare. Saka mukomanashi ndinoitawo zvekungora nawo kasaluni kangu ende ndine friend yangu uyo ane maboutique. Ndiye akazouya kwandiri akabva andiudza kuti iye nevamwe vakadzi vanga vari kuita zvekutamba maround kuitira kuti zvinhu zvinge vichiita sezvinoita nani. Saka this was last year and last of last year takanyatsokutamba raundi gore rikapera. Saka takabva tachizotangidza zvekare. Tatangidza kudaro inini naYolanda pane zvakaitika tikambotukana. Yolanda uyu akatomboramwa. Saka akazongonyengererwawo nevamwe kuti tirambe tichingokontinya nekutamba round. Saka shamwari yangu uyo akati kwandiri kune round imwe iyo yaari kutamba, zita rake ndichamuti Janet. Saka akatondinyengererawo akati uya titambe round. Kunyange pandakanetsana naYolanda akange achitoti Yolanda usadaro. Saka round iyi takange takati strictly US dollars. Saka ndakachovha mukoma. Mwedzi yakati wandei kusvikawo wava mwedzi wangu. Zuva rangu rekubhadharwa parakasvika, vamwe vose vakandipa mari zvakanaka. Yolanda paakazouyawo nemari yangu because aifanira kuti ange achizondipa $2,100 cash. Paakauya kumba kwangu kuzondipa mari yacho, ndakaverenga mari ndikaona kuti yakange iripo zvechokwadi, asi dambudziko rainge riripo mukoma nderekuti munyika medu munomu mari inenge yakabvaruka inonetsa kuzoshandisa. Saka ndakabva ndati Yolanda usati waenda uya timboverengerana mari iyi. Saka aita sekunge munhu ari kumhanya-mhanya. Akange atori neboyfriend yake vakange vakatopaka motikari. Ndikati aiwaka ngatipinde mumba. So as for nyaya yatikambonetserana inini naYolanda zvakakonzereswa nemurume wacho iyeye uyo waainge auya naye because handizivi kuti akawanawo kupi mafone numbers angu akatanga kutaura neni. Ndaitofungidzira kuti ndeumwe munhu. Saka Yolanda akabva atongoziva contact yangu through profile akati uri kuda kundibvutira munhu wangu. Saka akabva aburuka motikari but akaita sekunge munhu aridza tsamwa. Ndakangoti ndiri kuda kukunda miedzo, Ishe ndibatsirei. Tava mumba takange takatogara mudining. Ndopa ndakabva ndawaridza mari pacoffee table. Ndawaridza kudaro ndikatanga kuverenga manotes ainge akabvaruka akaiswa masellotape, mamwe akasakara zvekuti hakuna kana munhu anogona kumatambira munomu muHarare. Paunofamba mumastreet kana ukatoda unotoita zvekuzototengesa uchipiwa mari inenge iri shoma. Ndakabva ndati Yolanda, sezvaunoziva mari yakadai handigoni kuitambira. Kunyange mamwe masupermarkets havatotambiri mari dzakadai. Ndanga ndiri kungodawo mari inenge iri bho yakachena nekuti inini ndakatokupawo mari yainge yakachena. Yolanda haana kuratidza kuva nesympathy. Akangoti bho kana uchiiramba zvinoreva kuti hauna dambudziko nemari, isusu titori mumaproblems nemari yauri kuramba. Saka akabva atora mari iyaya ndokubva abuda. Ndakamutarisa akanopinda mumotikari ndokubva aenda neboyfriend yake. Ndakafungidzira kuti ainge achazodzoka mangwana acho aine mari inenge iri nani, asi pakapera 1 week 2 weeks akange asingachatauri neni. Saka ndakazoenda kuboutique kwake, ndakatomuona but
akaudza musikana wake wanoshanda naye kuti anga achindiudza kuti haapo. Ndikati hazvina kuipa, motikari yake yainge iripo. Saka ndakaedza kutaura naye, but iye ainge achiti sezvo wakaramba mari ndichatoita zvekuenda kureserve bank ndonovakumbira kuti vange vachindipa mari yakachena. Saka ndakashaya kuti ndoite sei. $2,100 muno muZimbabwe haisi mari yekutamba nayo. Apo ndaitotarisira kuti ndichingokandirwa mari ndobva ndatoenda kunohodha kuZambia nevamwe vandainge ndakatoronga mune rimwe group. Saka ndakazoti ndakatogara naJanet my friend ndainge ndichitochema. Saka ndichitaura naJanet kudaro akabva ati, you know Sophia, kana kuri kunzi uri kuda mari yako pane munhu wandinoziva kuGokwe. Janet ndainge ndagara ndichizviziva kuti zvemishonga anobata because kushopu kwake kunotengwa zvekutodaro. Akabva anditi handi kuGokwe tinogadzira munhu uyu akwanise kukupa mari yako. Saka panguva iyoyo ndaitongova nepfungwa dzokuda kungoita revenge, ndichida kuti andipe mari yangu back. Ndaingofungidzira kuti tichisvika mumatare maybe kuchatumidzirwa gudo kumba kwake Yolanda obva auya nemari. Saka takabva tachizoenda kuGokwe. Taenda kuGokwe kuya ndokubva tachizobatsirwa nen'anga yaJanet. Saka yakabva yandipa mishonga yakasiyana mushure mekunge ndatsanangura nyaya yekuti Yolanda ari kuramba kudzosa mari yangu. N'anga iyaya yakabva yati zvakange zviri easy ende vaikwanisa kundibatsira. Vakabva vanditi ndinge ndichitenga bakatwa iri rakange riri murusero mapakatwa avanototengesera vanhu vanenge vapinda mumatare avo. Saka n'anga iyoyo yakabva yati tinge tichienda kumakuva usiku hwacho nekuti takazotorara pamba pavo sekuru ivavo. Takaenda kumakuva usiku ihwohwo, then tasvika kumakuva n'anga yakandiudza kuti ndinge ndichibata bakatwa iroro. Ndikabva ndabaya muvhu muguva. Guva iroro rainge risina kuvakirirwa. Ndakange ndichitaura zita raYolanda ndichiti, Yolanda, ndikuda kuti unge uchindidzosera mari yangu. Vakabva vati aiwa iti kana ukasadzosa mari yangu pfungwa dzako dzicharasika kusvika waidzosa. Bronash ndakabva ndaita saizvozvo. Vakanditi zviite uchishandisa hasha dzako dzose. Ndakati ndezvekungochikidzira kuti munhu adzore mari yangu. Handina kuziva kuti ndainge ndatovhura hombe. Mushure memazuva 3 tadzoka kuHarare ndopandakazonzwa zvichinzi Yola ari kupenga. Ndakangotanga nekungonzwa nyaya iyi ichitaurwa mugroup kuti Yola haasi kunzwa zvakanaka. Yola ari kuita sekunge drug addict ava kutopenga, ari kuita zvisinganzwisisiki. So mukomanashe ndakazozvionera nemaziso angu kwapera about a week. Ndakange nditori mutown ndopandakabva ndachizoona sister vaYolanda ndikatotaura navo. Vakabva vanditi hamusi kuda kunoona here zviri kuita Yola. Ndikavabvunza kuti ainge aripi. Vakati ari kushopu kwake, tiri kutorwa naye izvezvi, ari kuramba kupinda mumotikari. Saka ndakabva ndafamba ndikaenda naye kushopu kunotarisa kudai Yola vakange vakamuvharira mushopu achiramba kupinda mumotikari. Zvaitotaura zvakange zvisinganzwisisiki. Saka zvaitika saizvozvo mukoma, hana yangu yakarova. Ndokubva ndachizotaura nefriend yangu, tikabva tapinda mubhazi ndokubva tachizoenda kuGokwe. Ndasvikako ndakange ndakatobata mari. Ndikati munhu uya ari kupenga, handichadi hangu kana mari yacho. Chingoitai kuti pfungwa dzake dzidzoke panzvimbo nekuti ndava kutya. Vakabva vatsikitsira mukoma zvakatondishamisa. Vakaramba vakati zii. Vakabva vati inini mutemo wangu ndewe kuti kana ndikaroya handitogoni kuroyonora. Zvakandishamisa because ndaifungidzira kuti n'anga kana iine masimba ekupengesa munhu inenge iine masimba zvekare
ekuzoita kuti munhu iyeye asazoramba achipenga. Nyaya yandiunza pano mukoma ndeyekuti fiye chaiyo ndiyo yanditori nayo. Takadzoka zvedu kunoku kuHarare, but Janet iye ari kuti mhuri yekwanayola vari kufamba vari kuenda kumaprofita, kumachechi, vari kutsvaka kuti ndiani akamugadzira. Ini ndiri kutya mukoma kuti kana vakaendako ikoko maprofita akazonotaura zita rangu, pakangogara pataurwa zita rangu mukoma, handizivi kuti chii chichazoitika, because kwekuti ndinogona kuenda navo handina. Kugokwe kwatakabva vakati, vasikana, kana musina mamwe madhiri amunenge muchida kuti tinge tichizoita, musauya zvenyu muchindivhiringa mumatare angu, because ndakazogumisidzira ndava kuchema ndichiti ndimi wani makandiendesa kumakuva mukanoita kuti ndinge ndichizobayirira bakatwa muguva. Ndataura saizvozvo vakabva vatotanga kundirambira, vakati ina handina kumbogara ndakaenda newe kumakuva, vakati uri kuda kuti ndinge ndichizotorerwa certificate rangu rekurapa nekuti hanzi Zinatha haizvitenderi izvozvo. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe nemazano. Ndakatombodarika nekumaoffices ekuZinatha ndikatofunga kumbopindamo ndivaudze kuti ndozvandakaitwa nen'anga yekugokwe, but ndinotya manje kuti kana ndikagara ndaita saizvozvo handizozivi kuti sekuru ivavo vanozondiroya kusvika papi. Ndiri kutodawo mazano kubva kune vedare renyu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye Sophia uyu mucomment section, sezvamataura kuti makatombodarika nekumaoffices kokuZinatha, maybe ndokwamunokwanisa kutowana help moendako. Hapasina chekuti mungati muchatya apa, because mukaitirwa go back to sender yaish zvinenge zvakaoma. Ko iyo ng'anga yacho sei ichiti haikwanisi kuroyonora? Zviriko here zvinhu zvakadaro? Makambozvinzwa here kuti ng'anga inongoroya asi haizogoni kuroyonora? Ngatitaurei naye Sophia mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Ndinogarawo kunonzi kuDunun muCape Town. Musazoburitsa kana mapictures angu sezvo ndisina kuloka account yangu. Kana kutokuvimbai handitombokuvimbei nekuti munokwanisa kutongozviita, asi musazodaro nekuti upenyu hwangu huri parumana nzombe nekuda kwenhaka yakasiyiwa nababa vangu. Saka kumuri kwedu vanhu vari kupedzana mukomanashi, ende ndiri kutya kuti kana ndikasawana help, I know kuti I am going to be the body number 15 in a coffin. I am a graduate mukoma, asi kubva zvakafa baba vangu pandakangomiswa basa nanhasi uno ndiri kutadza kuwana basa. Vana vangu vanotambura zvimwe zvinonzwisa tsitsi, but ndaitomboshandira South African government. Kubva mukushandira government muno muCape Town ndava kugara munonzi muDunun. Regei ndikuudzei kuti chii chakaitika mukomanashi. Baba vangu vakange vari munhu ainge aine zvimari zvake, vainge vari chiremba zvekare muno muSouth Africa. Baba vakabva vachizoshayika, but vaiva neland yainge yakakura chaizvo, vaingoita zvekungotenga land iyi kwairi handingazotauri hangu. Saka baba sezvo vaingoita zvinhu zvavo vari vega without consulting anyone. Saka land taitoda kuita zve-leasing sezvo yakakura, tichiti vaya vanenge vachipfuwa mombe dzavo vanenge vachida kurima tichiita leasing kupurazi ikoko. But zvinhu zvakazoshanduka because pane mamwe magweja avo akazodiscover kuti mupurazi umu mutori negoridhe, pakawanikwa goridhe, dzimwe dzimba dzakatodhiritswa nemagweja. Mushure mekunge
tanzwa kuti ndo zvava kuitika kumusha. Ipapo takange tichiri takabatana semhuri the first few months mushure mekunge mudhara vashaika pazoitika zvemagweja izvozvo, taitova efamily yainge yakabatana, saka umwe neumwe ana amai vake. So baba vangu vainge vakangozvipira kuti vanoda kurarama upenyu as a bachelor, ndo pane dambudziko ipapo. Saka takati taungana sevana vanyamunhu, ndo patakabva tachizofenza, ndokubva tafenza tikabva tatsvaka magadhi. Saka takange tichitoda kuti tinge tichizosheya zvakanaka, kuti umwe neumwe uwana pake pekuti anenge achichera. Tikatoti izvi zvinoda kuti tishandidzane zvakanaka, but kubva baba zvavakafa, goridhe richizowanikwa, tichizofenzeredza munda wababa. As for now, vanhu vafa mudzinza vanokwana ivo kuita 14. Baba vangu vainge vaine vana 32. Pavana 32 so far 14 ndivo vakashaika, vanhu vari kufa mukoma. And kufa kwavari kuita, it defies any medical explanation. And zvinoitika patinenge tangorivara, motonzwa kuti one came down. Saka mukufamba matiri kuitawo, iniwo kufamba kwandiri kuita nemhuri yangu, ndikutoudzwa kutoti gona rava kutoda ropa zvegore rino, hanzi ndinokwanisa kusadarika August ndiri mupenyu. And kunyange kufamba kwandinoita, ndine ndichitofila kuti pane mhepo isina kunaka iri pandiri, kusanganisira kungorobhewa nematsotsi. Kubva gore zvaratanga ndarobhewa nematsotsi kanodarika ka6, ndikabayiwa nemapanga twice. Pamwe pacho ndaitobvawo kunozvitengera doro. Ndaona kuti the first time ndakabayiwa nebanga ndiri mutavern, mhepo yakangosimuka. Pandakangoziwo ndasimuka ndikuda kuenda kukaunta, ndakatsikawo umwe muchinda wekumusha, munhu wekutoziva. Ndikatoti sorry. Akazongonditaimira ndakatofuratira. Dai kwanga kuri kunzi vanhu havana kukasika vamubata, angadai akatondiuraya. Saka akandistebha kumusana uku, ndokubva abatwa nevanhu. Pedzezvo ndikati zvekuenda kutavern handichaiti, ndava kunwira doro rangu pamba. Ndakaenda ndikanotenga mabhiya angu, ndikasangana nezvimwe zvevakomana zvemuno muJoni zvikati tipewo 1. Pandakangoramba zvikatotanga kutonetsana neni pasina kana nguva, zvakange zvatondibuditsira banga, ndokubva ndatobayiwa, ndikazotongopatika ndatova muambulance. Kunyange ndikakwira motikari yandinenge ndakwira iyoyo, driver mamhanyisiro aanenge achiita motikari yacho, zvinenge zvisingatonzwisisiki, sekunge munhu ari kutodaidzwa nemhepo yerufu pavanhu vose avo vakafa mufamily vose, kubva mudhara, kubva zvavakashaika. Everyone who has died anongowanikwa aine ropa rinenge richitoyerera kubva mumunhu make nemumukanwa zvekare. Vose vanhu vakafa vari 14, hanzvadzi, madzikoma, vanin'ina, vose vari kufa vakavhura maziso, vakashama miromo yavo. Saka zvitori nechekuita nechivanhu zvose izvi zviri kuitika mumhuri. Hakusi kunzi ndini ndega ndiri kufamba, umwe neumwe iko zvino ava kutongofamba in secret. And izvi ndo zvava kukonzeresa kuti vanhu tinge tichiitirana mhiko, because paunofambawo izvezvi ndiri kudzwa kuti pane vamwe mukoma avo vari kuPretoria vanga vari kufanira kuti ivo vange vachizofa, but vari kusundidzira mhepo yacho kwandiri kuti inge ichiteverera inini. Ndo zvandiri kutoudzwa nemaprofita. Handisina kumbogara ndakatomboudza nyaya iyi, vari kutongondiudza kuti yava nguva yekuti gona remumusha menyu ringe richizonzi ranwa ropa zvekare. Saka apa tiri kuudzwa kuti munhu ari kukonzeresa, the suspicious one, ndevamwe amai nini vainge vachimbogara muno. She was a nurse as well muJoburg, umo makange muchishanda baba, vainge vatori a doctor muJoburg. Saka ndiye mudzimai uyo wavakagomisidzira kubereka naye mwana mukomana.
saka ivo amainini girlfriend rababa vekuhonde ndiko kwavava iko zvino zvibati vaitombogara permanently muSouth Africa vakange vari nurse. Saka vakasangana kumabasa kwavo vakaita mwana mukomana. Munotshuwa kuti mwana uyu ane makore mangani. Pose panonzi paitwa mafamily gathering vanouya madha ivavo vari vega, mwana vanomusiya. Saka mukutaurwa kwazvo zviri kunzi ivo vanoda kuti tose tinge tichifa sezvo baba vakangosiya munda uyu. Havana kumbonyora will kana kungonyorawo pasi kuti munda unofanira kuti unge uchizogoverwa nhaka yacho inofanira kuti inge ichizofamba sei. Saka ivo vava kuda kuti munda unge uchinzi ndewavo nemwana wavo sezvo paine goridhe rakawandisa. Mukoma, I am always paralyzed by fear. Usiku so kana zuva rikangodoka hana inototanga kutorova, ende hana yangu ikangorova ndinobva ndatongoziva kutoti nhasi hakuzi kuzorarwa. Kana mudzimai ndinogara ndatomuudza kuti nhasi wotogadzirira kurara wakasvinura uchingondimutsa chete, because ndinenge ndichishungurudzwa kuhope zvisingaiti. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo. I'm not going to share your pictures mukoma, asi ngativabatsirei mucomment section. Hanzi kana paine munhuwo anogona kundibatsira, maprofita vari kumboedza but zviri kuramba. Hanzi ndiri muDanone muCape Town, munhu ane madegree. Hanzi ndaitombopinda muparliament yeSouth Africa nekuda kwebasa rangu, but ko zvino ndava kugara muDanone. Hanzi zvose izvi zvakangotanga kungodhakwa, upenyu hwakangotanga kungodhakwa mushure mekunge baba vashayika. Zvakaoma chivanhu. Hanzi chiriko kana usati wakambosangana nazvo unoti zvimwe kuda kunyepa. Vanhu vari kufa every year. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story makaviko uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Ndigere muno muSouth Africa but do not share my location. Kana ndikazonzi ndaitawo mistake ndikakuudzai kwazvakaitikira nekuti pamwe vamwe vanhu vanobva vandiziva. Mukomana chimaoko angu akasviba. Kana ndikanzi ndamira kana pamberi paMwari ndinobvuma kuti maoko angu akasviba azere neropa. I am carrying ropa nemisodzi yevanhu vakati one day innocent people from my village. Zvino muzuva ranhasi ndiri kushungurudzwa, ndinoshaya kuti ndonanga ani, because kumusha kwacho ndakazotobvawo ndava kutodzingwa nekuti ndainge ndava kuda kuzviitawo chairman. Saka zvakanzi mufanha uyu ava kuda kungwarisa, ndokubva ndatobva kumusha ndichitotiza. Let me take you back to the past. Ndakange ndiine 20 years. Kuvillage kwedu ndaizivikanwa sebhuru because vanhu vaitonditya. Saka nguva yacho iyoyo mukoma ndo nguva iya yekuti izvi zvemapato anopikisana zvainetsa, ende kuti uonekwa wakapfeka kana t-shirt yerimwe bato zvaitonetsa. Saka takange tigerewo kumaruzevha tichishaya zvokuita, takabva tatanga kupiwawo mari kuti tinge tichifambawo tichivhundutsira vanhu nevainge vachitipa mari. Saka life yakatochinja because ndainge ndava kutowana ka $50 every month. Ndo mari dzatainge tichipiwa idzodzo kurova vanhu, uye zvekare taipiwa doro remahara. Saka taiva nechikadhi chataipiwa. Zvimakadhi izvozvo waipiwa woenda uchinonotenga doro uchishandisa chikadhi ichocho. Saka mwene webhawa anenge achingonyora pachikadhi ipapo achinyora kusvika nguva yekuti zvikadhi zvinotorwa, then vobva vabhadhara vene vemabhawa. Saka takange tava kutoita zvimari because ndaiziva kuti kana ndikaenda ndikanotora doro rangu kunyange riine limit, kana ndisingadi doro zvezuva iroro ndototengesera vamwe vanhu, ndobva ndatoita mari. Kana kutengesera futi iye mwene webhawa back aingondipa doro, then obva anyora mari dzake, doro robva ratodzoserwa zvekare mufiriji. Ndo maitiro atainge toitawo mari, but takange takangosarudzwa tiri vashoma, taiva about 9 of us.
saka taiva nemauniform edu ataitopiwa, matisheti. Ndaitonzwa kutoti ndini because ndini ndakange nditori leader, ndokusaka ndakazoedza kuda kuzviita chairman ndichizomhanyiswa muvillage nevainge vava kuda kundiuraya. Saka takange tiine bhesi redu pamashops chaipo, saka taitoudzwa nemakomanda kuti mufanira kuti munge muchiita zvakati kucleana village. Saka tichicleana village kudaro tainge takaudzwa kuti it must be a no-go area for vanhu vanenge vachiita zveopposition kana mamwe mapato, and taifanira kutomeka sure kuti no-go area. Saka basa rangu ndairida chaizvo. Ndakazosvika pakuzotengesa vanhu vemumusha medu nekuda kwenyaya dzematongerwo enyika, ende ndaitoti ndikanongedzera musha iwoyo waigona kana kutopiswa, zvipfuwo zvaigona kana kutongomuka zvakafa zvose, kukuratidza kuti tine masimba. Saka ndaitonongedzera kuti pamusha panhingi, but ipapo ndakatoudzwa kuti usaitira munhu utsinye. Kana usiri sure munotanga maita investigation ekuti ichokwadi here kana kuti kwete. Vanhu vakawanda mukoma vandakanongedzera misha yavo. Saka vanhu ava mukoma vakazotanga kurohwa one by one. Vanhu vairohwa zvemukoma, vamwe vaitorohwa nebarbed wire chaiyo. Barbed wire iyi yaisungirirwa papranga, then munhu obva atanga kupiswa sele yose, mukadzi kana kuti murume. Vamwewo ndivo vaivhundutsirwa kusvika vazotiza muvillage. Vanhu vakarohwa zvakaoma zvisingatsananguriki. Saka mari dzedu tainge tichitopiwa, ende chokutya pakange pasitomborina. Ndikangoti life yainge ichiendeka. Ndakasvikawo pakuzotoroora panguva iyoyo because ndisu taitozivikanwa kuti vakomana vanogara vaine mari. Waiti kwandikumbira kana 20 US, ndaitongoti chingonimirira about 5 kana kuti 10 minutes ndobva ndatopinda mumabhawa 2-3 ndotobuda, kana sometimes nditori necash yangu, because vanhu vainge vasingatyi kundikweretesa mari because vaizviziva kuti mari ndinogara ndiinayo. Saka ndabva muumilishia ihwohwo ndazozamawo, because ndakange ndava kuona kuti zvima50 zvatiri kupiwa izvi zvimari zvishomasa. Saka mukuzonotaurirana nesimba randaiona kuti ndakange ndiine simba, ndichitokurudzirwawo nevamwe vanhu vakuru kuti mwana uyu atori nefuture, ndakazoedza kuda kuzviisa pachinzvimbo. Ndokubva ndachizomhanyiswa nevamwe vainge vachida kutondiuraya, ndokuzotiza ndikabva kumba ndikazouya kunoku semupoteri. Saka ndauya kunoko ndikangoti life yakatombofamba zvakanaka, ndikatotora mudzimai wangu. Saka pane umwe mudhara uyo watakarovesa, mombe dzake dzose dzikaurawa. Akange aine mombe dzake 5. Mombe idzodzo dzakamuka dzakafa dzose mushure mekunge arohwa, dzimba dzikapiswa. Saka mudhara uyu pose apa ainge ari mupenyu. Matambudziko angu akazotanga mushure mekunge ndaudzwa kuti afa. Madam vakadzokera kumusha, pavakadzoka vachitondodza kuti uri kuziva here kuti sekuru nemuhidden vakashayika. Saka mushure mekunge ndaudzwa izvozvo ndakabva ndatanga kumurota. Iko zvino zvatova wese, ndinomurota anenge achingoti, John, ndadzoka ende ndakudzokera iwewe. Iko zvino zvandadzoka uchachiona. Ndobva ndatopepuka. Pandinopepuka mumba munenge muchiita sekunge munenge muine light rinenge ririmo. Zvose izvi zviri kuitika mukomanashi hazvina kumira zvakanaka. Mudzimai ndinotoshaya kuti ndomuudza here kana kuti ndongoramba ndakangonyarara. Ndauyawo pano nekuti ndasvikawo pakuzogumirwa. Handizivi kuti ndevapiwo vakuru vandinga approacha ndovaudza kuti ndo upenyu hwandiri kurarama ndiri munyika yevatorwa, upenyu huri kurwadza kudai. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section kune avo vanoziva nzira dzandingashandisawo nenyaya yangu yandakuudzai kuti ndibude hangu muno munyika yatava kusadiwa, ndoendawo kana kuAmerica kana vachiri kuda vapoteri kana kumwe kuna Canada. Mungondipawo maadvice kuti sezvo zvinhu izvi zvakaitika kudhara ndingagamuchirika sei pari zvino sezvo muZimbabwe musisina mhirizhonga. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma John ava. Zvakaoma.
zvichireva izvo kuti mutori nemweya wengozi wava kukuteverai. The only solution kutongodzokera kumusha, motongonotaura nevakuru vemufamily, motongovaudza kuti nyaya dziya dzakamboitika paya mumhuri mava nemweya wengozi. Ndiri kurota sekuru vamuri kurota ivavo vane mombe dzavo dzakaurawa ende vari kuti tichapedzerana. Motongobatsirwawo nevamwe vanhu vamainge muchishanda navo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Vataura zvakare imwe nyaya, hanzi kana ndikada kuenda kuAmerica nenyaya yangu ndinogona here kubudirira ndibve hangu muno muSouth Africa, because vanoratidza kuva vachitya kudzokera kuZimbabwe. Zvakaoma.